Ishe wakati nyaya kwenye washitaurira mkumana wakati nyaya kwenye muripo weinayo unofana kuti uripi saka muripo uripo ini handikwanisi kuuripisa maunoda kwamambo saka akatobatwa nemoni moto yake akabvuma kwaishe saka ishe akati nyaya yakuenda kudubeza mutombo auya kunyaimaikete ngoni mari auya kunokuwa chake akazabhadari wakazani anofana kubvisa moto yaanobvisa sewawe munhu matsotsi hauna henaba uri kuti ukatinojimu munhu mari ngamudabure pazekobvekanobati hatitonga nhapfeka matresi pamunhu no maovers no matresi uzwa uri kukati kunhembe kuno kwandii enda wapfekedzwe zambia upfeka zambia bati Zuta wanakumana ndicho. Magaenda kwa mama. Ukazosha. Ishwe. Jaru ishwe jaru tar asisu tar kuti anondibata chikana nikavheneka. Dati. Ishwe ere. Jaru tar ishwe. Chakanira. Unopeza. Ashton chidai. Ipun ke? Deh. Medan mana dia orang tu? Harus mana? Sekarang ibu tu apa sih? Mau lepasan jalan. Alang kan bawa masuk. Ini sampai dalam. Aku tu masuk body. Madam Ram, madam Ram mau dia punya anak. Yang saya wasit kamu tu ciri, kamu nak kamu tu, kamu jangan ini. Ini mungkin. Lalu tu tidak ada. Kami kono benci no gani kono kada kadi kan kada gue tu bagus tu pang lu kan song waktu itu next itu ya baji. Dalam makan apa sih ini? Oh bambu ya. Oh kalau kita cari giveaway, itu anda kan sangat menarik. Rumah kau nggak ada yang apa? Kona naik.
misuzi yavo zvinenge wakuita so anga kuona chiunamai kazi ndiye saka ndakatanga iyo tinokwanisa fomide zindiso airtime ndikada musuzi fanda ndi asina chinhu yana mateki kazi endo kumbira kana chinhu kwabangu pakichi zvinoita zvokama ndikukamba tokamira sei ndaenda kokumbira kasi pakakuru vachinde kundodini sendo airtime nabatadika kazi mai amwe hana chinhu namateki kumbatirwa ndiani ndiashi ndikapati pamharaja ndavanguti bude mugedi ifoni watindeni ndeyanga idako ashitondeni ndakuita kudzosi makangodana naye atina makadana naye atina kodana ashito makadana naye Atina. ashito makadana naye mukati Atina. right ndoda tinozivana musi wa Thursday 4 December iyo mukadzi ndo akati haika ndiye akatanga akatanga ndiani ashito ashito ndiye akati kaseke kutanga kwacho kuti uzofone bhegi iweyo iwe musi wa 3 akafone akataura izvi love is heat, you are sweet. When two lips meet, love is complete. Lots of kisses for you on this kiss day. Hear that right? Yes, sir. And this, you know what? What is over detail? And this, Mira, but the special was 18 page, the was kiki. Nashto, and this, but the special question to my heart for 2, 4, 6, 8, 10, 14, 16, 18, 20 to my heart, and this. There was a foil, and those we will know about $50. You will know about $10. And this, do what you phone. I got phone and Mipira, wakati phone and kumadura yavamutauri zvavo uyesitini echitwendakari ndati pawanga uchiti uyu akati 50 yoti 20 iwoti 10 iwoti 5 anga ari mafigures here price mari yei kuri saka ndiyo ngochiti 50 iyo kamuti 50 iye akati 10 saka mapotation emusana saka ndovatutaura wozitapedza kunoti 50 uyu woti 10 apedza achinobva atifona ubva ati iwe handiti iwo bvodzorera ukati iwe iye achinobva ati iwo bva ati 100 bvadzobva bvatifona back now handiti achinobva ati hai iwo bva ati hai acho ndobva waya kuti ndobva wanyora kuti morning my love how are you iwo ndobva wapindura ukati my love how are you uvoisa malips matatu handiti acho ndobva kuti because wanga watsama bheki ndobvaisa malips 10 iwo ndobva wapindura ukati handina kungotsama ini acho ndobva kuti love you too sweetheart to love you honey ndobvaisa kamudhara kana kunanzva ndobva waforwarda message yakazi love you from 778985745 kwakaforwardwa message yakazi love you too sweet heart to love ndakanganwa kuti morning date ashton zviri sei date ndiani ndiwe ndobva yanzi love you too sweet heart to love ndakanganwa kuti morning date ashton zviri sei date kiki baby too sweet boy ndiwe no ashton ndobva atifona ndobva aisa mahati manyi tumadhara tukunyemwerera chii kambuya kasina bhurukwa zviriwa
You know what? You know what? Okay, baby. You know what? Okay, kiki. Actually, know what? We say, baby, we say kumba. Okay, sweet. Why some heart not go my 50? You what high? You what high? Voice to do good. What thumbs up? Please. What okay? And we know what? Please call me back. Yeah, actually, you what high? We buy something to call me back. What high? You what high? Actually, what boy? You got here. Actually, what morning phone? My love for you is more and more in every way. Just to you what phone? We actually what phone? What kiki? Actually, what will be baby? You what baby? Why some matter? We actually why some matter is 5. And this you what kiki 20. And this what kiki 20? Actually, do what you what here 20. Ukati do what put phone? Actually, what 20 minutes? You what 20? Actually, what go adi? You what go? When you actually when your love that we cannot have is the one that lasts the longest, yes, the deepest, and the feels the strongest. Maka is what you want to do. Yeah? And the love that we cannot have is the one that lasts the longest, yes, the deepest, and the feels the strongest. What high? The Ashton, Haru paper baby variety high. Ashton Vakanda Mama heart 5. Baby Varakanda my lips 5. Ashton what love, Vakanda my lips 5. Vati phona, we vati kiki. Ashton vati kiki. Mkazu vati phona, vati matam to love. We got kiki wadi, kiki baby, kiki bomb baby, phona you baba phona. We know what phone really for $5. We invite my thumbs but do that phone, EM got the phone. Ashton what A5, Mukatu but my thumbs but do ga Sagamurun Mamsadaran. It's what it makes sense of the other way. Because we're about to fit over 20. We're about to 25. Which means he's what? Position in the airtime. Alright, for to go to my lips, to affect my heart. What's the meaning of affect my lips? That 5 my lips was the sign. You have to moon 5 my lips. We got to moon 5 my lips, Zure. This is what I don't get your boy. We got to moon 5 my heart, Zure. Not done it. So you can to moon 5 my heart, don't put the done a root of done a time. What do you say? Saka chako shida kwa chi. Hapana shida kwa dada na naika mambo. Nikaenda kutaka kwa mashule. Unaona sisi. Mimi sijaba kutanga hizo. Unaona pesa kuna machat esi. Ni mtu wa airtime. Andu mnyepa mwana kwa kwa. Machat kutanga airtime is what my message you. Kuza ndio. Bora simonyana leo. Nani Ashton. Ndio yenyewe message. Ndio yenyewe. Sasa unaona message ya kuna mtu sadaka naye.
Zvakaditi ndinyorere mameseji akatanga ndaiti ndikapfuura parodhi yekuenda kumashopu akandiona aindidaidzira kuti ashiteniwe kana wabva mumashopu ndigiro chini iwe uye nedrink ndobva ndapinda kumashopu ndakasvika mumashopu ndobva ndazvikangana ndakudzoka ndakupfuura futi vanakuya nedhiringi rangu kana usina kuya nedhiringi rangu sasataure nini ndobva ndadarika ndobva taenda kumashopu tagara svika kumashopu vatanga kumbira chini mari ndikati ndinoda ndipo chini $4 ndofikisa chini ndasirana vatata handina chiniba aizvana chiniba mari dananai ndadini ndapinda vatatombomira kana kuti mazuva yanga iri ndovatati yanga yasanda ndekatanga ndikubasa mapiso ekatairisa vaisa meseji ekuti hai anga ari maseni andobasa ndandisina ndatodusha ndasina mari vava vati fona ndakafona ndatovati ndikazwazodini vadii ndataa ndichazokuudza ndapedza chini basi ndokuudza shandakaendapo takavadisturba nemvura takadzokera kumba ndofungana 3:13 ndauda kuenda kubhora ndopaakafona wazodii ndikati izvi ndichiripi ndiri kumba ndichabudzwa kuti chini tosanganipi wazodii nenyaya yechini yemari angada mari kazodofikisa chini andati orati ndichabudzwa ndaenda ndafuna izvi ndiri kumba ndaumba vanatokata fona vanadzokera kumba gandagiri ndisanditopedza kugevha ndatofonera nechini neplay yekugora taiona mota rudini yakuyo urutorerwa pani pacharari nangoti auraiti ndaudini ndakusimuka ndasimuka kuda ndagumhana ndopakafona wapi ndikati ndamberi kare kasi ini ndichiri kumba ndopakabvani ndasimuka kuendepi padimbokonamai kunoziva majoji namaza ndobvani vasimuka abva achitifona ndikati iwe uchiripi ndikati ndakudzikisira ndavo magama ndadini ndasvika ndasangana naye takapfudzana ngoti kumberi kwedu kwakubva chini wani tobva tapfudzana naye mandatokwira chini kampani kamukwidzi kandakakwira ndikabva mandatodarikira after nawo murume wake anga ine umwe mukomana anga inaye vari nechekumagama matsatsa so mwakanga inaye anozvidzikarina ndobva nditi ashton uri kuendepi nangu muri tambirika ratambira chini ukipi ndopakabva pabuda murume wake achimhanya pasvika bhandibata chini apa ihemba bhandidoedzera dondisa mavhiri andajamuka ndopakamisa chivaidi zvitatu abunza chechipiri ndopandakachibhuroka chechipiri ndopandakachibhuroka chifaidi chechabai chisawe kumeso ndakachibhuroka umwe wacho uyange mukomana andanga bhanditanga uchifamba chisadaro chinitaurira neine zvakanaka ndopakachifonera aisiyo nyaya ukazwa munhu akuti ndakaiginowawo tasangana nevanhu vataiginowa tapfudzana ukuzi kwakurwa vanhu kana munhu akakumbira $4 chinotadza kuti munotambidze $4 woenda kwakuenda chekuti mungodotazi kurubva wazve kandimwe ginoi wangori migino ere wangori migino ere ndasangana nao nehama weda hama kana ndino hama chaunoda kuti chaungoda kumuiginoya chii weda ihama kana kuti hasi hama munhu akukumbira $4 umba $4 uvoenda ngokuenda chekuti umboti wewe ndinombomire kukupa kuti umboti wanga musikazivani kuti mabhuru kufudzana pane vanhu muzoti vanhu vakufuna kuseri mudzoka kuita neguru zviurakidze izvo zviurakidza kuti mune zvamamuda kuita zvisingadikani nevanhu ini chamamuda kuita chasisingadikani nevanhu chii kudanana nemukazi wemunhu mune izvo mamuri kuita because iwe oraiti kana wakumbiwa $4 wangori kumigino iri wamuona ndati akukumbira $4 matosangana nekuda kukumbira $5 womboti ngatimbotsanzane iwe chimboenda ndimboende kupa vanhu chakaisika ndimboonekana vanhu chii chamamuda kuita imi chinonyadzisa
wozwa unotowandisa kuti chinhu unowanuka chinhu chakashata chamanoda kuita chinhu chakashata urit unodiscasa nemukadzi wemunhu ndokupa 50 iyo kuti 20 kuti 20 bo kuti 5 yenge iri ndegasi ndati mafiti wangaita ndegasi mafiti angashtaura ndiye angashtaura iyo chidii iyo chipopera lero vaingwapopera lero wangapopera chii kuti mari yaudara yawandisa iyeyi wadisa pachii ndiye angapi wadisa pachii wataona iwe kuti zvinhu wandi pamakaita mari nemukadzi uyu yenge iri nyaya yegasi $4 ndozvataura iwe wati wakakumbiwa nemukadzi uyu $4 chete yegasi asi mumafoni mamunokomeza nenyaya dzema50 ma20 ma5 machii anga enyaya yamamakumi ndinafona $5 ndenge ndaku takafona musi wesamba takati 7 ndakaana 7 ndine 5 dzaerekwa mufoni apa ndichangapiza waungaonipopera iweyo $4 yemagasi makisi 5 aitumira munhu angari part of the deal yekubhadhara $4 yegasi makisi 5 awangorutumira mukadzi wemunhu mapikicha emanditi 5 anditi zvine lingi yeyi negasi aba ndandawezotira mari yangu akatamba mari yangu wataura zvakanaka wanga kuedza kuti mari yako ikasaenda isaende mahara isaende mahara kuti isaende mahara wakada kudii wakataurira naye saka unotaura nemunhu wauswirira naye wangataura ipai meaning mamadii saka ukatama kutomboita coms dzekuti tichitosangana tongatimbofudzane it means magara manini maurirana saka nyaya iramba ndiri very simple bambo munodana nemukadzi wemunhu zvese tikapedza nguva idzi mudana nemba kutotipedzera nguva its unfortunate kana uka usatoya zvinhu kuti wabatwa usatoya zvinhu iwe its unfortunate but iwe maururamba kuti hauchakakurarama iwe why are you so easy nekupa rudo kumunhu asiri mumaoko why uchirerukirwa nekutaura mawedzi erudo kumurume asiri wako kana murume wauka ari akakutipindura nezvimamukupindura handika akazoenderei kuripota kwasabuku naishi kana akaruziya dhira saka peposi yake kutipindura nai yangaita kuti kana zvazoguma zogumira vanhu kana zvaguma angada kuti zvizodii kana zvaguma angada kuti zvizodii mapindura then what mbuya tifaina rumupindura taureti pana uneshudura vatomubhadhara kaibhira zechikuona saidi pabeki vake vadomone nepasaidi vake inini panyaya yawanutua wanutua wanonzi waidanana ndoitwa medic support wai mudzimai wemunhu achirerukirwa kusendera murume asiri wake kukumbira meseji yerudo achikumbira mari aikumbira titamukumbirani ende tikadzoka futi kumurume iye murume akati iwewe ramba uchimutekisira mameseji ekuti unomuda zvaakunge murume ari kumaketisa mukadzi handizivi ipapapo kuti mabenefishari acho angada kuzobva papi ende mai maonya zvawakanga wachiona kuti uyu ari kumukumbira mari mbuya wacho nasekuru wacho vari papa mudzimai wacho uyu achitori une mukadzi waida ataenda kotaurira mbuya wacho kuti ndozvikuita achitori sei asina kuenda kokotanga kotaurira waridzi wemukomana kuti ndozviri kuita mwana uyu wogadzirisana iwo pache zvavo asi maonero angu enyaya vanhu vanodai
ndinondobvunza kuti mukadzi wemunhu unorerukirwa sei kukumbira murume munhu mari hasi hwani bamurume akatanga kukumbira mari wakatowanda wamwe wachotadza kuuya nekutokundikana nekutouya songoida kuuya kuti atati anogara achikumbira munhu mari akaona munhu varotobva ati nditengire drink nditengire mabhisiketi unogara uchikumbira murume munhu mari zvino ichida kuzoenda nepati ndiye udzanai makwari udzanai makwari ndiye murume uyu. No, it's okay. Tikapedza sei? Tikapedza nguva. Shamwa mameseji ari nechi zvese zviri. They are not true. It's unfortunate. Kuti wambosatova yabota pamuti. Because kaiteke nyuka nekusenderana mapicha zemalipsi, yemahati, echi. Zvekuti nditaura kuti wambosati mahayana bota akunyepa. Chisepe chamamena chimafona. Chisepe chamina chimafona. Nekutonzvenga vanhu vaungoda kuita. Kutonzvenga vanhu kuti ndasataura chisepe kukudzana nevanhu. Iyoyo itori isaini yekuti bambo. Makai yabota. Taurema. uyaipawa pamusoro nombomutasi pamusoro makurukota nyaya yevanhu ava vanhu vaitodanana pakudanana kwaita vanhu apa paudini chinoitika ndechekuti mai avo vanenge vagara vakauchitora murume wavo because hapana nguva wabva upopotedzana vachiti handina basa nazvo ari kupopotedzana wanetsana mazuva apera nabasa nazvo mapoto vachidaidzira nyaya zvemapoto saka ndofunga itorerutsa murume wavo kuti kana dai ndikatobatwa nemukomana uyu ndinozongoenda kunyaya ndichiti mapoto havana nguva vachidaidzira muvhileji tinogara manharaunda ano munobvunza kuti ari daidanana naye mameseji ari kufoni murume wangu ndaizomwisira here kana ndaidanana nemunhu mameseji aindise ndaifuadzira Mameseji kani? Whether ndiyo watumira kana kuti handiyo watumira, that's not the issue. The issue ndeyekuti ndiyo wakakumbira, uyu ari kutaura kuti ndiyo wakandikumbira mari iwe uchidzosera. Akakutumira mahati mumeseji, iwe umutumirawo mahati. Because apo we're not talking about one day. This is not one day. Mameseji asi one day. Utadza kuenda kutsime nekusendera murume munhu mameseji. Kana watangwa unoramba kana uri munhu. Unoramba kana utadiwe. Asatambura munhu akaiwe. Tiri varume izvi. Unozwa tiri varume izvi. Musikana asikakuti murume. Unotora murume atodzoka ikaita rakadaro. Anenge atoona masaizi kuda kuza ndingatraya ndikadii hazviiti. ende mukadzi wemunhu unonyengwa nevaikini anenge achiitira kuti that's why unoti wakadzura urikuzwa here ini kuitosha ndisentasi murume uyu mukadzi uyatoti hanzi murume wangu akamboitiwa futi last time arisa but murume uyu anofanira kunge achidya nazvo because last time yacho vakapomera munhu mhosva ofichi mukadzi wake haatauri ushona iri muportuguese achibva tangotaipira mumwe murume muti mameseji wachibva achisvika pauri pakudoramba anenge adoramba mukadzi wake achibva achitsvagisa munhu mhosva saka pabva zoti hanzi iwe ashona ini ndakada zochiza ashona ari kupfimba mukadzi wangu ndozvandakabvunza kuti basi chibva ndabvunza kuti waona sei achibva ndaona kwamutubira ndizva pandati saka zvinoine ndozvandakamutumbura then ndazoya kunoka kwobva azoti ashini ariaaaaachi then iyenai wacho manje kwobva achizoti imanje ikoko kwamacho mukwenda kunoripa mari yona idai kushandisa kumukando ndozvakandipindura izvonazvo iye wacho chibva ndati okay it's okay tozongona tasangana kumberi ikoko saka mukadzi uyu nemurume vanodya nazvo murume anodya nevakadzi wake akutamisa mukadzi frandi kuti wapiwe chi wapihwe mari uchogabatsika naye But inini manje my question baile my question ndekuti fish ikaisiwa bait mumvura ikasiya haibatwi nechirwere
asi ikadya inobatwa. Saka kana yababa nechiredzo haisi mhosva yemunhu aisa bheiti pamvura, imhosva yemunhu haasi bheiti. Anokona vanenyaya mukadzi wemunhu akauya akakuvhurira tauro kudai handiti uri munhu asingazvidi mwari wendivatsiri mhete yanyanya wopfuura kudii wenenhava woti mukadzi wemunhu obva yakuti tauro yalala tauro handiti jehovha wavhurawo zipeko voti halala imi masangana mapenzi mangani masangana mapenzi mangani anenura angamuzazvidza kuti ndopane poindi yangu kuti iwewe kana uri benzi handiti ubenzi hwako hunooneka nemabasa ani ako kuti uyu mwana zvinoa pandaona kuti this thing yes is a project inokwanisa kunga ine project handizvirani asi isu tiri kuti no zvataurika nezvekutaurika mufoni nezvisiri mufoni zvakaitika ndozvekutorakidza kuti pane chii pane ruva. Tiri kuti isusu munhu anofanira kuziva ivhu kuti mwana wembeva arudini aifanira kuziva pakati pavo kuti uyu munhu uyu anodisira mabenzi nechii ibenzi handiti ndiani because iyo mukadzi wako chaite unomutengera kokora kangani pawiki iwewe mukadzi wako unomutengera kokora kangani pawiki korekaii pamwedzi chaipo unomutengera kokora kogasi unomufirira asi wakutofirira rivamo kana newe zvikupa mvura zvikupa mvura dzakaita sei unofiniswa gasi nemukadzi womwe murume kufiniswa gasi reumwe ruimba neumwe mukadzi womwe murume iwewo vako uri mugomo kudya mutombo kutsvaga uni wako mukadzi ari kunyaka tombo kunzengana nemaruva mbiri atsvaga uni wotengera mukadzi womwe munhu kuti agare asikaiti kuhuni mahara Ubvira kutaura hako kuti ngehweduni. Ubvira kutaura hako kuti iwo ngehwedu mambo musanesekeba. Ndimwe dutu. Kwanzi kutenda utedzi kugwasha mwe. Pane nhamsa ukada kuti ndingoramba ndingofamba ndakamira ukutimika musoro. Murume wacho wakanditifona ndofuna akafona achirekodha ndopandakabvunza kuti oraiti iyo zvoruda mari murume wako nombokupoere mari murume wacho odhiyashuka yaakarekodha akati kwazinayo ndoshuya kuti hapana kuibuditsa seaudio yacho unozwa poindi yangu vatota audio kuwapo kwayo kana kusaukwa hazvina nebasa. Zvine basa ndezvekuti kana iri tsepi wakanopinda muchii iwewe dai ungari munhu anotembeka unodai wakaziva kuti apa ndinonyura wakasiyana nechii uzokwana mukadzi wemunhu achiramba achikufonera uchitomuentertaina ndichamboenda kubhora mukadzi wemunhu right ndaatotaura shamwari yaita imedzi kubhora shamumhanya kubhora wapi right tapedza manje takupfeka matakupona mashutasi wapi manje right takupinda motikari takudzoka manje wapi right takusvika pamashoko wapi munhu wasina interest naye munhu wasina basa naye wako mukadzi akaenda kuchechi unomumfonera kuti wakudzoka ere kuti kuchechi aenda kuchechi yemukadzi wako
handiri zvakadaro sumuka bambo uridi uyo moya iwewo bambo ukaita basa rekutengesa wakadzi hazvimbokunakirwa mukadzi wako wakamboenda akaenda sei akambata nechikomo ndakatoendesa nyaya kunasabhuku nyaya ndakapera pakuti mukadzi wangu anga ari mozambique asabhuku akati handisi kuendesi kumba nechikomba bcause ndikaendesa chikomba chikuseri mozambique chikabata chikarohwa ndine mhosva ndakatoisa pamaoko masabhuku izvo wakambata nechikomo wadii ndakaendesa kwasabhuku handisi zvasabhuku iwe umba mako wakati nemukadzi wako pandakati wakamubata nechikomo ndakaendesa kwasabhuku tagare pasabhuku kuti sabhuku akwanise kutitonga kani watonga wapedza sabhuku wakati sabhuku haana kutotonga pa bcause akati kuti titonge nyaya enda kuna natezvara pani patsamba pandaenda kuna natezvara kana tezvara akati hatiuyi kumba kwasabhuku ratidzwa chikomba kumba kwasabhuku izvozvi ndasima notezvara vari anatezvara ndakatumauyi kuna natezvara wakati ndati nhasi vakatezvara varipo here anatezvara havana kuuya sei vasina kuuya pati takapatikana takapatikana asi ndobato pandiko nhasi zuva ranhasi bcause akatoenda iko ndichiti muye misina natezvara atobva takatosiyana okay izvo pamusoro mama ini ndetaura kuti ndine ndakupokana nekutara musoma nemukadzakekutanga kadzekutanga ichirango itanga nekutanga wakati yabva kwangu otourika ndazvitadza zvamaona iko zvakaita mari kubva ndakamandisa hadzoki mari yacho hapi akatora mpini onharaunoti inobuda basi achipota mukadzi nyacho ndivari nesikomba ichisepeakaitowakatepa mukomana waone kutrepa nemukadzino kuti avanobata bcause zvedaro adaro so ndopapakazaaaaaaaa ndini ndakuenda akaotanabasa panesitamba ndikodaringaa kwabva tunda nemwe murume nofa ndii magwerena apasana pachara vakamuponda futi anoona ino ichi futi tirikuona futi kuti vanenge vanogadzira zviro zvavo nemukadzi wavo kuti maybe zvine benefit bcause paripoti yavo kuna china sabhuku vakati ini mukadzi wekutanga handine chandakaona apa sanyaya zati ende mberi bcause ndafana kuona benefit pamukadzi wangu wekutanga ini yakuti ndomanebvunzwa kuda kuti kana muchiti basa ravo rekusota zvinhu wane mari asi pakamboita kutanga chibva zvakamboita hana chakawanda saka then how can it be a business it cannot be a business because from the first nika hapana chakawanda dai muntu wati panini baba pekutanga pane chakawanda ndaitira business ende dai wasina kuramba dai wasina kutoya kana masiyana kuzi hapana tiri because mukadzi dai kumuzika uchihura uchiexposa mari not real reason akamukona mutwa handiti uyu hake uyu whether uyu itrepe kana isiri trepe uyu nemukadzi wangu waudana saka vanoripiswa wese saka isusu mai zvatoita manje mukadzi wewo kuti uzoregere matriki ako iwavo ndokana uchimaita adi maisungai mukadzi wacho adi mukadzi iwo mira iwe umira pakata iwewe ita pakati paona iwe simira pakati wacho iwe umira yokuita unemukadzi warume wako warituwa iwe wako wani uyu ndamisa pakati pewake warituwa
hazvidi we don't encourage this, especially time yatiri nayo. Kana mukadzi waona kuti hauna mari, shanda uite mari. Murume kana unaona kuti zvikunetsa, shanda uraratireshe. Kana unaona kuti mukadzi wacho hazvikwanisi, mukadzi kaenda rambanai zvakanaka, hamuramba nekudaro, mukahurirana munourayana mahara, munourayana chii. Imi mai muchapa mai ava mombe 2 by end of February. Imi muchapa mai ava mombe 2 by end of February. Hamuiti freedom mutora nemurume wake izvozvi zvamazvikuita. Kutumira murume umwe mukadzi moyo. Kaona nyangwe motikari chaiwa vanhu vafarisa unoti ipe moyo. Kuratidza that's the heartbeat yemota. Anditi iwe woenda kutamba nemoyo iwo. Kari kuti kaenda usatambe nemoyo wangu. Usatambe nemoyo wangu. Unoita sei ati iwe wotora moyo iwo kuupa umwe murume. Iwe uri mukadzi umwe. Kutumira kubata foni kutumira mahadzi moyo, kutumira murume umwe. Wako wakamutumira. Mombe 2 by end of February. Kune mukadzi wangu. Imi bambo hamuiti chiramu nemukadzi asiri wenyu. Gweja ni mwao. Ukaona police dog, unofanira kuziva pane mupurisa padhuze. Ndosaiti police dog. Haimboiti police dog isina mupurisa padhuze. Tichese. Nyaya yangu chete ndekuti waita vake pekuti haunozoya kubota. And I sympathize with you. Kuti munhu dzamungoenda mahara. Ani mopa mombe murume mombe 3 by end of 2 dzofana dzabhadhara by end of February. Then March mubhadhara imwe yacho. Mukashaya mombe 350 mombe ichi by end of February. Pasine chiuri. Pamberi nekugutsikana nevakadzi vedu, pamberi nekugutsikana nevarume vedu. Murume asiri wako hasi wako, mukadzi asiri wako hasi wako. Kugutsikana nemukadzi wako. Izvi ndazviitira kuti imi mai kana muine triki yamuri kuita nemurume wenyu, is payback time. Ndini makubhadhara. Titeze hazvichamisi mazuva ano mbuya isi basa ndoda kuprotecta vanhu vanomire zvakanaka, vanhu vasafe nezvisina basa. Kana musikatoda mbuya mune right yekuti murume wenyu mazuva ano aya kusvika makudara right ngaapfeke condom for your safety. It's important. Musaura wede nyaya dziva. Ende nyaya dzacho hadzikuendesi kudenga. Mabasa ako ndo anokuendesa kudenga. Kana kufiwa kuti bamboni kamuti pfeka, unozoti sei wako kuti pfeka. Ngaapfeke because mabasa ake akashata. Haungafiri izvo. Munhu anorarama ndisaita mari. Iwe wodzoka kumba kuti pinda wakadaro. Iwewe shamwari. Chengetedza mukadzi wako. Siyana nezvihure. Kana waita mari enda kumba, mari yako ngaichengetedze mukadzi wako. Unozwa sei wakamira pamberi apa nyika yese izoti mukadzi wako kukumbira kookora, kunyengerwa kookora. Saka what is the problem? Murume mukadzi kukumbira umwe murume
kuti ndi $4 egasi chero mungamubvunza kuti andimupe mari indotamurumezidhaa saka iri kuendei mari dai wanda kuti ndahora mari ndobva daendai isina kuuya navo anoti pamwe andosundisa pamwe pacho ndoto mutumwa mari ndinaiona ishe nyaya iri kunetsa ndakaiona ndoda kukumbira kubvunza aiwa ndoda kukumbira kubvunza handikumbiri asi nyaya iripoka ndakaenda kwasabu akabvunzwa nyaya yake munhu akadaira hapana achakakwanisa kutaura waitotseruka kutaura akabvunzwa hama dzako dziripi akati handina hama murume wangu akawasa kutsvaga namba dzamaifari akabata maifari maifari asati auya pakati kwazini handina hama tiurana maifari foni iyi ndakubvunza meseji asina meseji yakati ndiani kwandiwe saka zvototaura zvese hazvina basa reseo dzikama gutsikana nezviripo kana usina hauna kana zviripo zviripo usatsvage tunhu using an orthodox means. You can't be going around tricking men kuti mwana utenga huku nemari inokunakira kana sadza racho ruya ini ndonakirwa ndisadza rindiudzwa kuti mai vangu rabhadharwa ndimainge musana sadza rinouya muno kana chikeri yandiuya muno iri zauti yamai yemusana kutoyesa kuti mai mabika zvakanaka ndaraunda sadza kousvika pamasa ndipei sadza raudzwa kuti mai wasukutika musana kuti huku ibude nemachipiro zvaita mazuva ari madhora 14 kuti azotenge huku anenge arwa vakangani kuti azosise mari yehuku $8 anenge arwa vakangani ka5 kuti atenge huku worarwa kuti ka5 kuti atenge bottle remafuta 2 liters kuti mukadzi wemunhu ukatoona kuti 50 iyo daiwa kana 40 yei anyway chiendai ukana chihure kana kutora muchachipa pamona chinhu chachipa that thing has become useless zvanhu zvekudhara kuti azokuvhune chitendesa mwana chikoro mazuva ano hakuna iwe ndounopera mari yeschool fees unoramba uri marias unofira mahara iwe wafa wauraya murume waenda kuraya girlfriend yake zvakafana neimo baba uyo atora chirwere mumandisa auya akupa iwe wochitora wopawo uyu wotora woenda kupa mukadzi wako pafanwa ngani asi vanhu vese vaurawa nemunhu chii sadaro beno unataura netsika yakashata gutsikanai akakutaura musaka mwako wokora munofa ndeni kuti mukadzi unonyengerwa maputi e10 cents kunyengerwa katoni remaputi $1 unodzikisira hunhu muhunhu unoshaya vhalue indokana uchitamba lavhu dzekuti tikasangana nonhu atitauri tese haisi lavhu mastupid mukadzi wemunhu unosaka nemurume wemunhu oti ngasataure nevanhu tozoti kuti ai what is that kuvigiridza chiwi chekupwanya musha no it's not right ngatisiyane nazvo wana wechidiki wakadzi wechidiki ngatirespektei dzimba dziri dzatiri ngatichengetedzei dzimba dziri dzatiri tochengetedza vana vedu tochengetedza pautano hwedu pachezvedu titese baba imi mbambo kana maenda mumandisa pfekai makondomu mazuva ano nematoiletani hamboshai kondomu pfekai makondomu kana maenda mumandisa bwino
wakavhauta kuti nandikenda yezari kutambira mandisa wobva ako kuno kuzebva kwako kondosvika kuti guturu kunyura chaimwe imomo wondamunira pana upapotaunisa ari kuona kuti una wakadzi weyero siyana ngatisiyana nazvo chimboita zvechii zvemhuri yako tai zvinoitisa mari genuine money unoona zvamunodava iwe unobva wazo asi unotokasvika panokadzi waro woflasha tumari unomboita basa rei saka tumapisi ekiwo ndokushupikira ndokukaita mapisi ekuwaita mari yacho yese ndekuti ende kuchengeta vana kumba uenda kufirisa gasi lomwe murume unowana ungani Well, it's okay. And you do there is already. So but it's not already the end of April, the end of March. Do the CCNN yet we got to learn how to get. That's true. Right, Andy. Next case. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV mondosubscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipandora, dojipandora,